right here, maita nazo. Sorry, zvenyu maita nazo. Nekunetsa ndakuti ndiri kukuvhima asi harisirezvo. Kuti ndingoona kuti nekuti upenyu hwangu hundifambire muchindigonon'onera zvisi kufamba musha. Saka ndangoyo zvekare maita nazo. Ndichida kuti siri zvenyu maita nazo nezvandakakuitira ndakupira kuti musunungure mwoyo wenyu kuti ndienderewo mberi neupenyu hwangu. Mishi, iwewe unozoti wakandirambisa nemurume wangu wangu. Izvinezvi kwave nguva yeko kwakuda kutonhora. Kuti ndikuregerere nditsvagire murume shamwari. Kwakutonhora izvi. Maita nazo. Murume ndokutsvagira zvidiki-diki izvi. Kana imi muri kuda murume hazvinetsa ndokutsvagirai maita nazo. Asi zvemanje ndakuigira ikapa. Oi, ndaisiziva muchifarira mabhisiketi. Mabhisiketi? Nesketi. Mabhisiketi ndomafarira zvisingatomboiti. Ndava kuti munyatsonzwisa kuti ndiri kukumbira zveshorigero kubva pasi pemwoyo wangu. Zvezvezvi kakrop top. Mama daiso. Mama daiso. Ndakuregerera hako Mishi. Ndako nemapochi toni. Asi Mishi wazvitenga hako zvinezvi. Ndaona kuti handina hangu mari ndimunari kutsvaka basa asi kuti munyatsotambira sori yangu muzive kuti ndiri kukumbira regero zvamachokwadi ndatirega ndingoshandisa hangu mari yacho ndongosara hangu tisina chinhu. Mwari ndo vanokomborera. Hawa ndakuregera. Oya tisingapedzi nguva ndikuda kuti ndikuita basa panapa. Hande kuna mai vaya vandaikudza kuti varuda basa. Voda musikana webasa handi. Asi Mishi. Sazoita sezviya zvakaita kumba kwangu zvezvi. Sazondinyadzise. Aiwa kana ndimbokunyadzei. Apa muri kurevesa ere kana muchazondiita zviya zvondidira mvura? Ndikurevesa Mishi handi. Sazondinyadzise handi. Mukurevesa ere maita naswana ndikazomandongera futi imwe aiwa regera henyu. Minzeu handi. Iwe maita natswa aiwa ndichada basa racho aiwa mumapongera zvinhu. Aiwa ndikurevesa handi vaitondibvunza nezuro vaitonditsvagirawo handi. Tisvikewo. Svikai henyu, svikai. Muripo here takuregerai kavaenzi. Pindai asikana, pindai titambire. Titambire. Tigachire vaenzi. Masera sego. Taskera here? Tasere. Right. Kuri sekwabviwa. Kuripo. Ndevapi kwawatunzira nhasi? Ndiye kamusikana wandakuvigirai. Yani mama akati mukuda musikana webasa. Watobva kumusha ipapa. Makadi henyu. Tiripo makadi henyu. Parisei pamba. Pamba pari right zvapo. Angatoya hake nebhegi semunhu abva kumusha kuti azodzokera otora bhegi ka. Ndakaona kuti hazviiti. Kwazove ndinokutrasta ndosaka ndoona machandiro kuti unoshanda zvakanaka sana atonditsvagire munhu. Alright, notomuziva. Alright. Saka unoitwaniwe? Ndoitwa yeuchidzo. Yeuchidzo? Hongo. Ndekupi mushako ine asikana? Unobvepi? Ndobva parisabi apa. Unobva nechepapi? Pachiduku. Sikoruda basa? Hongo. Unorikwanisa here basa? Wamboshanda kupi? Hatsi ndamborishanda hangu basa iri. Asi kungoti hangu inini kumusha ndiri munhu ane simba rakanyanya. Uye ndiri munhu wekuti mabasa epamba aya ndinomagona zvakanyanya. Saka amai vangu zvavakangoshaya ndakabva ndangoti aiwa chirega tichitongodi ndichishandisa simba rangu iro randoshandisa pamusha ndichishandisawo ndichiwana chouviri. Zvinokumusha kwasiyana nekuno kuharara sikana. Unozozvigona here zvekushanda muno mutauni muno makadai? Mama, ndinoedza mufungi. Kudzidza ndinoda hangu. Saka une vana here? Ndina vana. Ndosandatombosangana kana nemurume. Uchiri musikana? Ndakatomboda hangu kupinda pahosista.
kungoti hangu hazvinozonyatsondifambira musha asi zvikandifambira musha pamberi apo ndinokwanisa hangu kuita sister nekuti handidi zvekusangana nevarume. Watobva kwarisape kumusha nemakeup yako iyi kumakeup waiswa nani naye? Ndozvandowanzofarira hangu kuingoitawo chingodzidziswa nevamwe vanenge vabvawo Harare. Asi hamuifariri? Aiwa hai nakumboipa hai ungabvunzawo. Makeup yako ndoifarira zvangu ndiyakatokufita ndiwakachena wakachena utange munhu asibva kumusha wena. Ndosikamabvunza naye utange munhu asibva kumusha saka ndatofunga pamwe kubva muno mutauni mudhuze dhuze kwese vasikana vemuno mahani handichavadi ndatora vakawanda ndakutoda munhu kumusha chai munhu kumusha ndowandakuda vemuno maharare hatiwirirani vasikana maharare vanongouya nezvitsotso chavanongoita unogona kutowamusira mwana utoona mwana rega atombobuda atombinda kwake saka at least notoda munhu wechi abva kumusha asikazere zvemuno kuti vasikana ndozvavari kuita muno Harare. Kozi ina handigare pandiri pamba ndingori business basi saka ndinda munhu anoswera pamba nevana zvino unogona kuti munhu ari pamba atobuda atoenda nevakomana manje inyini madhaka sori yenyu unoitwa mai ani? Ndoitwa mai Jameson. Inini hangu mama mai Jameson ka inini ndakugara ndakudzai mukazonzwa ndakunzi ndamira nemurume handidi ndinonzwa kutya